Makadii tete, ini ndiri mukadzi ane makore 22. Ndakapinda mumba ne17 years. Asi pandakapinda mumba murume wangu akangondiratidzira rudo kwe2 months chete. Kusvika izvezvi hatisi kuwirirana, haandiratidzi kuti ane rudo. Alright, inyaya yeumwe muzukuru. Hanzi haasi kuratidzwa rudo nemurume wake. Tingati here kune munhu asina rudo? Ndichakupindurai. Alright. Wechipiri zvekare ndemumwewo uyo ari kutofarawo. Hanzi rudo rwangu ruri kundiitira tete. Nezvamuri kutonditaurira izvi zviri kuita kuti imba yangu iite sei? Itowedzera kusimba nekuti tinogara tichiwirirana. Okay, pane wekutanga uyo ari kuchemawo nemereji yake. Hanzi mumba mangu hamuna rudo. Hakuna munhu anonzi haana rudo. Muri kuzvinzwa? Angava munhukadzi, angava munhurume, munhu wese ane rudo. Ukatoona mumba mako mauri izvezvi musina rudo, ziva kuti munhu iyeye haasi wako. Wako chaiye chaiye anokuda nemwoyo wake unobva apa chaipo chaipo pasi pemwoyo wake kuti mukadzi wangu haafe akuratidzira kuti haana rudo newe. Munhu anokuda ndokuratidzira rudo rwese kwauri, mazvinzwa ka? Saka musazoswere muchinetseka kana kuchemerera kana kuswera kuenda kumaprofita kana kudii. Wako ndewako, anotokuratidzira kuti ane rudo newe. Kuona asingatokuratidzire kuti haana rudo newe, ziva kuti haatokude, but haasi kukwanisa kukuudza, ari kushaya kuti okuudza sei. Pamwe atori nemumwe waari kutoda, maside chick, you see. Saka nyaya yerudo iyi kai inoda kunyatsotarisisa. So kune vasikanawo vasati vapinda mudzimba, musangomhanya kupinda mudzimba usati waridha munhu wako. Handiti we know kuti vanhu mudzimba munonetsana. Handiti hatisi kuti vanhu havanetsani, but pane zvimwe zvekuti ukaona munhu akuti 2 months chete kuwirirana. Handiti kubva pa2 months ipapo, kubva pa17 years until 22 years havasi kuwirirana nemurume wake, meaning kuti patori nemayesi gap. Chero ari mashoma zvawo, but usiri kuwirirana nemunhu apa mangowirirana zve2 months, it means kuti haasi kukuda munhu iyeye. Maybe handingataura hangu zvakawandisa, handingamubvunze zvakawandisa pano, ndichazonomubvunza ndega mucomment section kuti vakatorana mukuwirirana here kana kuti anenge angoitawo zvekudzingwa kumba kunzi wanonoka enda kumunhu wako. Wako chaiye chaiye anokuda ndokuratidzira kuti ane rudo. Handitika. Saka musazoswere muchinetseka kuti imba yangu iri kunetsa kana kuti zviri kudai. Ziva kuti munhu iyeye haasi kutokuda. Hakusi kuvarume chete, chero kuvakadzi vachona. Kuona mukadzi wako achikuratidzira kuti haana rudo newe, ziva kuti haasi kutokuda. Anotokuda ndokuratidzira kuti ane rudo newe. Handitika. Saka mukutorana umu musangomhanye kuti chero ndava mumba. Ongorora kuti munhu wako ari kukuda here, muri kunyatsokudanana here. Rudo harufede. Munganetsana mungadii, but rudo haruite sei? Harupere. Ende kunetsana kwevanhu vane rudo nevasina rudo kwakasiyana. Vanhu vanodanana chaivo chaivo vanonetsana vachigadzirisana. But ukaona muchiti manetsana nemurume wako motadza kugadzirisana, it means kuti hamuna rudo. Chasara kuita sei? Kurambana. Saka zvinhu zvacho musazoshingirire ndopakuzobayiwa nemapanga. Handisi kuti siyai dzimba dzenyu vazukuru vangu.